Pandelungwa ngaiti zvekadare zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboka kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchira kaviri muchiteva mashure mangu tiuchireze tidzokorore zvakare kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika, tine zvakawanda zvinoitika mukurarama, tinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzera matambudziko aisi kuuya kudare, pano zvinomanikidza pasi pezuva. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema, dzinokonzereswa nokuti vana vari kuwabviswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ruoko mushonga yekurimisa. Chiri mazaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwani pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe, kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa, hakusi kunyika kwako unongoya unongodzoka bheke kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Toya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi, vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese. Akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye, akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, takangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wavo. Izvozvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhuke bhongo enda anhuke tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevanhu. Muri kuisa kudispureya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwo kamu yakanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera, vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi. Tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano umwe tete anoutsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamiri zvakaita sei? Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Munonyatsokunzwisisa. Padzimai yako akakuudza kuti amusoka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Ukana kutengerwa nozvikombe. Zvinhu zvakasvikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa vachiti ari mhombwe musiwo ndio mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Vese kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazaya namunhu. Unorega mwana okura zvakanaka, oroora makore akwana, 18 years dzakwana, oroora mukadzi wako, hakurambidzwa. Penya dzinotaura namangotoro. Ende zvichitika vana amai kana nopataenda nyika nopatava, dzidzai kugara nono pasi muchivadzidzisa kuti musha unodai, musha unodai. Musha wanopinda mumatambudziko tinochema tese.
vamwe vana havana rudo pakurarama. Taura yenyama fumeni. Pamusurima isu nemukuwasha wedu ndofunga pavana vatatu ivava vakutora vamwe vacho vachimboenda navo hatina kana chatakapiwa kunze kwekumbezi nejira chete musha kwedu kwasosera hatina chatakapiwa saka tikuda kupfuma yedu Tapedza kwasha matombo kwasha masata walambu yayopfuma vada zvinhu zvavo kwasosera kumudzengerera ndokwandabva nenyangu kumusha kwangu ndinobva kukaviyana kumapurasi kumafamu ndokwandakawanikwa ini uyu mwana womunin'ina wangu akafa saka ini ndine musara ndinamera pamusoro zvitavanambia ndikuzvina ndichatsvaga ndofunga kuti ndizotanga kuenda kubasa ndikatanga kuenda zvigore rakapera saka matambudziko andikuti ane zvawa andaisangana ndaita ndisabatanidza waraiti uchatsvaga une makore mwana uno mwana wavo ndine 13 years 13 years topari kwegore rebva dzaita 40 ayo saka chikudza gore uda kutsvaga gore pa 4 months hakuna zvinonzi lisi ndakutokupa ndini mama makapiwa chii mbezi nejira umbe dzinojira chikuza hamuna kupiwa dzomushonga mabreak nechii zvese hapana chamupiwa mubari vana mupfugudza duku zvese hapana kuchani kutopa hakuna right vana vangani vatatu vana vatatu mombe 3 dzodanga youmai yemasungiro 5 haana kana akabvisa kana chaakabvisa right 2500 nora judgment right musi wa30 musi wa30 this month anofanira kuuya nemari inoita $400 tozotanga kuti anobhadhara apo neapo $400 kana dziri mombe mukada kudziwana kana mukachienda kura kana kumba kwenyu munorangana mubedzouya manzwa here kutendesana safunga kuti kutupa kwa handiuziva atopera inonosaina no ndatochaja pfuma yandatochachisa pedza uyana zvadzisa kwasimeko 1500